vane tsotsi Emerson uri geva takatumira mbava geva matsotsi hurumende yembava tiri kutongwane. Kwazwai mukasema Zimbabwe nitamuka ndati tiye kuchidzana zvandakambotaura kuti gore rapera kana mwedzi yapfuura. MaZimbabwe, dzidzai vanhu venyu, dzidzai vabereki venyu, dzidzai vana venyu. Munouraisiwa navanhu pamwe chete. Cherechedzai mataurirwo anoitwa mashoko. Ndakambotaura kuti muchauraisiwa naChiwenga, asi ndinongonzwa mazuva ese Chiwenga ndiakangwa kupinda. Chiwenga akapinda nyika ichanaka. Emwe makareva bembera, makaridza mupururu, makadzana nziyo, mamwe makumbo akaita moni kushoka uko pakapinda Mnangagwa. Chii chiri kuitika? MaZimbabwe munofanirwa kuzvishora imwe pachezvenyu. Musamboshora umwe munhu, musashora Mnangagwa, musashora Chiwenga. Bhazi rikafa zvokuti harisina masiti, risina mavhiri, risina kana magirasi, angova mazen'e aya, risina injini, mukatora dhiraivha mukaisa mukati rinofamba? Nokuti maisa dhiraivha? Hapana. Ndiri kuzama kutsanangura kuti kudini, kuti zvinhu zvenyu zvezano izvi hazvishandi. MaZimbabwe vazhinji venyu 97% iri politicize ende iri learning to ZANU-PF. Nechinhuwane chamusingadi kuona ende chamunoziva. Chamakagadzira imwe ndimakachigadzira. Nyaya ye1 party state haisitsva, yakataurwa naMugabe. Tiri kuda kuita 1 party state. Mukoma akaivhara nokuti muri maduzvaduzva avanhu. Munhu kana asiri wetribe yako, asiri werudzi rwako, akataura chinhu chinorarama, unochishora, unochiudza kuti idunhu iduzvinunhuhwa, nokuti hasi wesaidhi raunoda. Bvisai zvifo zvorusarura noruvengo, gurudzi, gwedzimba, gwepaugere. Mumwe nomumwe wataura zvinhu zvakakosha zvishandisa. Munogara muchitaura, ndakazvitaura futi paitangwa kuti Chiwenga. Ndakazvitaura paitaura Geza. Handiti kuti mapinza nyoka muhomwe, chinyavada muzamba, hakuna kwamunoenda. Handiti ndikati zvaitiwa muhondo ndo zvinongova muground, muofisi ezano nanhasi. Waiti ukakumbirwa bhurugwa namakombedza yava muri maovheti, ukati hai ndoroga, unofira izvozvo. Ukati hauna huku kumba kwako, unofira izvozvo. Saka chifo ichocho chakabereka mavari chizere. Vanongoziva chete kukauraya munhu wagadzirisa paunoda. Vanhu vaisa zvokudya, vachiisa zvinhu zvese zvavaiita kumabhesi, kwete kuti vose vaida, vaidya kufa. Ini ndongokuudzai zviripo, asi dambudziko renyu hamuteereri. Unofunga kuti uyo munhu pane chikoro choutungamiriri hweupurezidendi. Maamboona chikoro chinonzi ndecheutungamiriri, cheukansela kana choushe. Saka zvakanzi ushe hunozvarigwa. Kuti uve ushe unoberekwa muimba yeushe, unenge une ropa rekutonga zvakanaka. Kwete ushe hwamunoitawo hwamunopananawo hwechimurenga.
webharrel and bullet hauzi ushe hwakanaka. Ivai vanhu vanoziva zvavanoda kuita. Ndeipi nyika yamungandiudza ina vanhu vakangorashaika vakazara-zara nyika vanoenzana nhamba yemunyika yenyika iyoyo yevanhu vagari venyika iyoyo zvizvagwa zvenyika iyoyo ina vanhu vekuzimbabwe ina vanhu vanoenzana vakabva kune imwe nyika vanoenzana nenyika yavo yavakaenda. Ndeipi kuzvekwezimbabwe? Zimbabwe ndinoona iri 50-50 nenyika dzimwe pavanhu vavo vanopinda munyika imo. Look at Botswana, kuna mazimbabwe mangana 3 million. Botswana ine vanhu 2 million something. Mazimbabwe arimo 3 million. Inda kuSouth Africa 5 million amazimbabwe arimo muSouth Africa. MaSouth Africa vase 25 million. Handiti manotora imwe dhorobha raruva rePretoria kana reJohannesburg rinoenzana navanhu vamaSouth Africa arimo anoenzana namazimbabwe arimo. Zvoreva kuti kudini? Something is wrong. Imwe mose vanhu makarashika imwe. Dzokerai kunyika kwenyu. Muri mazimbabwe. Munoti home is best muri kwamuri. Asi haisi nyika yenyu. Muri maforeigners. Iye zvinotoda kuudza kuti you are no longer Zimbabweans, you are no longer Americans, you are no longer South Africans, you are Norway people. Hamuna nyika. Chero iyo SADC dai yainzwisisa vaingodeclare kuti everybody abva kunyika kwakagara 5 years asina kudzokera kunyika kwake is no longer a citizen of that country. Hachasikamkwari. He has to know what to do. Dambudziko riripo tinorarama munyika nenyaya dzamavhoti. Ndakazoona chinhu chinoita kuti ZANU-PF ive ichiramba kubva isingashandisi mavhoti avhotiwa navanhu ndeyokuti havana pfungwa vanhu vacho. Vaingoitira mavhoti kuti kunzi kwavhotewa. Now the really thing chavaida pakazi naMugabe one party state ndiyo yavazoita. Yaitwa naMnangagwa. You are not involved in anything. Mava one party state manje. Ndio makaigadzira, ndio makaiita, ndio makaironga, ndio makaipasisa. Haisi mhosva yaMnangagwa. It's your weakness. Musamborasha kana vane shoko randataura pano mumatoro mumasanganisa namasanganisiro amunoda muchaona kufa kwamakaita pfungwa muchirarama. Munofamba njozi takadzidza ye tinoziva. Munoziva chini? Munoziva chamakadzidza? Munhu kwawasvika ugone kana kuzvitira chawaita chawakanzi ichi chako. Unoti kokoko mumba memunhu wadova mubedroom uri mbavha zve. Uri mbavha. Murenzi mbavha chii? Dzokerai kwamakabva munoita zvakanaka. Saka muchiona nyika yenyu isinganaki because of what? Because of you. Kwauri ikoko unorarama neumbavha. KwaZimbabwe unorarama what type of people? Useless man. What type of people? Handiti zvino ndoda handinyenyeredzi kana umwe handina wandosiya. Nhasi kana kulenda you are operating muri South Africa. I'm operating muri Zimbabwe. Why? Munoenda kunotsvaka mari. Handiti you were sponsored by ZANU-PF. Nokuti muri maCIO. You pretend kuva munhu asingadi ZANU-PF. Nokuti muri maCIO. CIO munhu wekuti unogona kuita naye nyaya mukutenderana muchironga mwoyo but iri nyoka kwawo, iri a trap pauri. Akaona wasvika zvino panguva yekuti wava kunovhundunyura zvakavanzika. Zviripo zvakavanzika zvavanokoshesa ende zvavasingadi. Zvokuti ukazvitaura izvozvo pavanhu you die. Naye vana kulendi vavafa. Handidi kuudza ini. Ndiri kutaura muprogramu muchivhitivhiti chake kulendi.
na DJ Hall na Montano na Gambako chivhinditi chivoniwe chivhindikiti ichochi asi ini ndongovaudza chokwadi muri masei aivo vanhu budzai vanhu chokwadi. These people has to go back. You have to go back home. That's why mchiona South Africa ita strike, vano strike varimo musata vari vose, hakuna unosarira sure. Anditi vakastrike vanhu vanobvisa munyika mpaka Fugwani nefuta maporisa vanga vasimo muguruva vastrike vaivamo. Why? Because they feel pain, the same pain, both of them. Pain yavaifiliswa nemaforeigner yaivabata vose, zvaivarwadza vose. Saka imwe you are not involving yourself amumo mumapain anogwana vanhu nokuti munowana masese, sipo dzamasese dzomuchaiwa wasvinwa katatu ndodzamunowana. Saka zvoita kuti muonese kuti muri go back to your country guys. Kunoita zvakanaka, kunoita kuti nyika inaka.